Asingateerere idhimoni. Ndoyatishora mweya nokunyasebve kunani? Mweya yose inoteerera. Mweya mutsvene mutsvene. Unokanganisa basa raMwari. Chinokanganisa basa raMwari ndichamwari. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Yes. Tati pane nguva pane nguva yokudzidziswa. Handizve? Wakuchakabva kudi? Kuziva. Saka anofanira kudzidzisa. Ndovadzidzisai vadzidzisi vanhu vani? Mudzidzise zwi rake kudzo. Mweya waMwari unozvisa pasi paMwari. Handishorai mweya mweya sabve kunani? Mweya waMwari unokanganisa basa raMwari. Unokanganisa vaparidzi. Unokanganisa vadzidzisi. Unokanganisa vaimbi. Chimwe nechimwe chine. Handizvo here? Hatikanganisi mukudzidzisa shoko raMwari. Kwete. Shorai mweya nokuti mweya chaibve Kuna Mwari. Mumwe ndisatani ada kuti vanhu varege kuziva. Zvino kana vanhu vakasaziva havarasiki. Ati vanhu vangu vaparadzwa nokuda kwokusaziva. Kubva kuchakaipa Kuziva. kuziva. Kutyai Jehovha. Kutya Jehovha ndokuvamba kwese. Amen. Mazvinzwa. Ndatenda. Chechi yakadii? Amen. Mai vateveri vangu. Vanhu vanofanira kubata dzidziso nhai. Kuchaira mota kana kufamba mumugwagwa ikatsauka inorera mugomba, ikatsauka inorera pamusika, kurovera pai papo. Mazvinzwa. Chechi yedu yakadii? Nokuti chechi yaMwari. We are walking scripturally and walk scripturally and, and strive together for the faith Of the of the gospel. gospel. Tofamba sezvinora shoko. Tikasatere shoko tadi Tarasika. vanodzidzisa kudzidzisa vadzidzisa vadzidzisi vanhu vani Vake. nokuti vanhu vangu varasika nokuda kushaya chii Zivo. vanofanira kupuwa chii zivo nejere vadzidzisi ndochinhu chikuru. Ini mweya satani anogona kureva zvezvinhu zvaMwari, asi katishora mweya nokuti mweya sebva kunani? Mweya waMwari unozvisa pasi pani paMwari, unoteerera, unodisipa basa raMwari. Chimwe nechimwe chine nguva. Yacho. Pane nguva yekuimba, pane nguva yekuparidza, pane nguva yekuteurira vanhu. Handizve? Ndatenda. Pane nguva yekuprofita, pane nguva yekuti handizvo. Gare pasi.